Bo. Inoita musapu kukuruzebho. Mavenda kwanda uri pamusha. Wakatobvanyiswa kana tsavu. Ngati mavende. Mavende anenge andarwa. Wakamanyiswa na Tyre. Speaking of bhatati zvako. Zvaitoshinyudziro mari zviya zvasina dhiri. Saplo here mabhango. Abo. Bolati. Kone kuitobvunza mubvunzo wachitidai. Hanzi mutora nyaya kwa. Hanzi chichakaitika paye. Inyaya iyi kutaura iyi. Inyaya iyi. Ya Nyaradzo. Oh ya ghost, alright. Hanzi kufamba sei? Sawira taura ike. Nyaradzo ya Ghostalo muswa 31. 31 chi. Hanzi tichita zvatinoda match to collecta maspika. Tichijamba maspika kwene zvinotamba. Muswa 1. Muswa 31. Muswa 1 ndo memorial yacho. No memorial muswa 1. Okay. Tichijamba maspika. Saoneko inenge iri pungwe kai. Pungwe kusvika kwati ngwe. Saoneko kai. Akatendwa akabvisa 500 US dollars. Nyaradzo aiwa tubva tajekesa. Akabvisa 500 mukomana sawira wa Ghostalo. Saoneko kaipa ka. Kaipa. Yeah. Yede doro zvaisati yati tata. Oh yeah, ina doro mukati. Auko hakuna doro. Hanzi mozvionera padoro saka murungu tinaye izvo. Saka zvinhu zvakadzura. Zvakadzura toenda kuya kunzi kuchikomba unotora mari. Kunyuledzi. Tomunobaya mabhatani. Toburisirwa zvedoro tozviuraya. Alright. Yeah, tomotendawo Minox nekubatsira kwakaitawo kwasawira akazvitwe nevamwe vanhu izvozvo. Kana weukama chaiye haazvikwanisi. Tongovatendo Ghetto Crown King. Nekubvisawo mari yenyaradzo yaGhostalo. Kungoti Mwari wava Wedzera. Wabviswe baba. Alright. Saka mwana wese kwaGhost musi 31. Musi 31 kune mangoma kaipa. Tina DJ Clinton. Na DJ Bango. Mangurenje. Avaitsemura ndandi. Wawawawo masebura asikade kukura. Aiwasitoridza rabadhobu. Pano rabadhobu. Koita Zimdancehall. Koitawo vesalada naClinton. Zvezvayakamikisa at least. Shambonakidzwo Ine vanofanira kurowana Kirian Zulu. Ana Junior D. Ana Junior D vanodiwo banana macheso ana Kirian Zulu. Ana penga udzoke ana ndokwawe iko. Unowirira nazvo Junior D yakauya zvamuita. Junior D. Unowirira nazvo. Koti Chimimba usikato DJ. Ava vatongowa pamaika. Ndeve microphone ava. Oh, mine mavende rinonyatsobuda voice. Chimimba ikubvunzwa. Ini ndangoziva kuti Junior D munozowirirana zvamataura. Penga udzoke. Plus ane laptop mazano plus akatengerwa akachiya kechichi. Chonzi chicontrol akachaje. Oh. Chekumixa machuni ka. Super noma. Saka zvinenge zvakadzora. Alright. Chimimba iwe. Saira mvumo. And voice mazobuda iri pamicrophone. Mochimbodudze saka mune michichi kana makabata mic munoti. Mune michichi kana makabata mic. Oh, chimbotira example ka. Kutotara katukuita ikoko ndoitora example. Pana zvamukutaura. Makasitika. Kuruseka superira. Manje munhu akabhuroka. Nyamari shimo. Akapera. Amari unayo. Tingotaurawo shamwari yedu Faraisha Mbare kuti mani kunoku kana pamwari Elias kana achiuya 31st March 31 31st na 31 chachirungu
wavharwa nevheti but zvevhangeri zvemusi wa1 ndo zuva rememorial inonzi nyaradzo muzimbabwe. Takaenda tichirangarirawo mumwe wangu Chris Ghostalo mabhoronge. Wo. neri fubai catering Ava fubai catering. aiwa Fubai kangari. bo